ndakatanga kunzwa nevanhu vekuchechi kwavo zvikanzi mafambiro akuita mudzimai wako naprofeti hapana kuchena. Ndikatombomudzidzisa ndikatosaende kuchechi, ndikabva ndatanga kunzwa maodhos avo aimuendesa kun'anga, avaitaura kuba mari dzangu kuti vatize zvinhu zvavakatenga zvavaisenderana nemapics vari naked avaisenderana. Kana imimi vanhu vachiuya kuzogadzirisa nyaya etinati muri munhu tiri kugadzirisa nyaya yenyu, tochiti imimi adzimai venyu vauya kuno muri kunetsana kumba, vosvika kuno isi tonyenga adzimai venyu, ivo vati regai ndipotere kwamambo ndibatsirike padambudziko randiinaro, isi tosvika kuno totora. Munozviona sei zvinhu zvakadaro? Ebvunzai. Saka mukadzi anenge ari wana zokutobvunza kuti ndizive. Ndisati ndapindura ndiri kuda mombe zvekare kwamambo munhu wechechi munomba muchibvunza zvakadaro. Asina kukanikwa nezvepadera, ndoda nyaya dzechokwadi, saka nditrust nobody. Ini ndinonzi Davis Chikuware, ndauya mudarira mambongezi, ndakamhangarira Kizito Zhangasha pamusoro pekupinda mumba mangu. Ndichataura chokwadi changu chose, ndikataura makuhwa ndinopiwa mhosva. Mwari vandinzwe, midzimu igondinzwa. Ndauya mudarira mambongezi kuzodaira zvakumangana naDavid Chigwari. Ndichataura chokwadi changu chose, ndakasataura ndasungwa nemhosva. Mwari vandinzwe, midzimu igondinzwawo. Totenga mambo. Mungataura here nyaya yenyu iyo vachinzwa narekurwa? Mambo Kizito Zhangasha ndiprofeti vekuchechi kwaenda mudzimai wangu. Ndichisangana nemudzimai ndakatosvika pakunovaona ndikataura navo, vakanditendera kuti ndo zviripo, mudzimai ndowako, ndokunotora mudzimai. Tagara ndakatanga kunzwa nevanhu vekuchechi kwavo kuti ini naiye tatenderwa kuti tive mudzimai. Ini ndive murume wake, iye ave mudzimai wake. Tagara ndakatanga kunzwa nevanhu vekuchechi kwavo zvikanzi mafambiro akuita mudzimai wako naprofeti hapana kuchena. Ndikatombomudzidzisa ndikatosaende kuchechi, ndokubva ndamira ndakadaro. Akaramba achinoenda. Bva paita umwe muzukuru wangu abva auya kumba, ndichisangana navapo ndazvinzwa papublic service, ndichivapa makii madhamu, vari mumotikari vari pamwe chete, ndichienda kuZambia. Musi iwoyo akatosara achitora mudzimai wangu akabuda naye akazonomudzora kuseri. Ndikasvika ndikazvinzwa ndikati handisati ndaane proof. Linet Chikazi iye zvino akaenda kumusha, akanzi nevabereki auye kumusha. Ndagara ndanodaro mambo, vanhu vakaramba vachitaura. Aiuya pabasa pangu kumusika achigara nemudzimai wangu, handinambobvira ndambomubvunza. Ndichisangana naye akaisa mwana wangu pafudzi achiperekedza mudzimai wangu kubva kubasa, ndambobvira ndamubvunza achiti iye ari kunamata nemudzimai wangu. Ndokubva musi wa8 musi wa15 July ndobva ndanoudzwa neumwe munhu zvikanzi iwe hausi kuziva zviri kuitika naprofeta ava nemudzimai wako, taneta. Ndobva ndanobvunza mudzimai ndobva anoramba. Musi uyu ndikati iwe ndaigara ndichipopota ndichitotaura kana iye ndaitomuudza kuti mari dzangu handisi kuona kufamba kwadziri kuita, mari aipiwa ndiye, ini ndichisafa ndichishanda. Musi wa15 July mukadzi ndikamuti ndakakupa mari yerenti, wotaura kuti mari yemagetsi uda kubhadhara musi wa15 kutanga rini, ndikuda mari.
mukadzi ndobva abuda, achibuda ipapo akatoisira uyu audio akati ndaenda kumba kwamaitawa nyaya yemari iya ndokwandiri kuenda mama, handina kutsamira musi ndobva nyaya iyo yataurwa ndobva yapera. Musi wa21 vakabuda vakanotsvaga imba ukadoko, musi wa22 vakanobhadhara imba ukadoko, musi wa8 August akatoisa audio akati advice yandapiwa nagogo zvanzi iwewe enda kumba unonhonga zvonga twese tauroda kunhonga tobva taenda kuKD pakaipa here because ukauya kuno kuchina pangaite mvenge ndokubva ini ndiri kumba ndiri kuti mukadzi ari kuuya kubva kubasa ndokuenda kwaakaita chishanu ndopandakazoona kubasa kuti ko mukadzi asiya foni akasiya foni 22 July apa 8 ndopaakazoenda nemukadzi kukadoko 8 August aenda nemukadzi Friday ndo yandakaona foni ndakamufonera masikati ndichida kubvunza saprofeti kuti ko mwana wenyu haana chaakakuudza here zvikanzi usatongonijairira usatondiudza zvauri kundiudza handisi mukadzi I can claim deformation of character sei uri kuda kundipusisa kudaro. Ndabva ndakata foni handako ndakaenda kumberi ndakabva ndazoona foni ndaenda foni ndakazama kuti ndiise pattern ikaramba. Saturday ndo pandakazoisa pattern ndikabva ndatanga kunzwa maaudios avo aimuendesa kun'anga avaitaura kuba mari dzangu kuti vatize zvinhu zvavakatenga zvavaisenderana nemapics vari naked avaisenderana. ndokutendai nekupiwa mukana wakadai hongu mukadzi ndakabva naye ndichienda kukadoma handisi kuramba, ndakabva naye achienda naye kukadoma handisi kuramba, handiti taenda ikoko kukadoma, handiti ndobva agara ikoko ndiri kuno, handiti ndagara vari kuno musi wa8 wacho watakanga taenda ikoko ava ndokuzotevera zvakare vachimutora kupi kukadoma vachizoenda naye kumusha ini ndisingazive. Saka inini mhosva yekuti ndakaenda nemudzimai handisi kuiramba nekuti ari kuti ndakatiza nemudzimai hongu ndakaenda naye. Saka iye aenda kudaro naiko zvino zvatina communications hatina chirongonzwa nevanhu vachingotaura. Aiwa handisi kuramba ipapo, handisi kutongozviramba ndikutozvivhuma kuti hongu ichokwadi. So kana munhu adanana nemukadzi wemunhu mutongo wokuti kana mupurisa wedu chaiye anotonga nokuti anozviziva kuti munhu kana atora mukadzi wemunhu mutongo wachona imombe ngani. Saka tisati taenda ikoko iye mukadzi wachona aripi? Iva vanhu vari kuziva kwavamukomendesa nokuti vakatoenda naye ndiri kubvunza muridzi wemukadzi kuti mukadzi uyu aripi? Mukadzi ari kuguruve, inini handisiri ndakamutora ndakaenda namupamombe ndosaka vauya pano nhasi ndo vakatora mushure mekunge uyu afonerwa namai vemukadzi vakati ndipe mwana wangu auya kuno akati handina mari ndokumbirawo kuti nevana vandinavo nemabhegi nemwoyo wenyu dai mama kwanisa kundiperekedza. Ndikati ini handina chakaipa newe ndinokuperekedza ndonokusiya ende patsika dzechivanhu chedu ndine mvumo yekunokutura kumhuri yako. So nyaya line chikazi asi aifanirwa kuzouya kamudari, but we are very lucky kuti murume wacho ari kubva angobvuma kuti handina chandoramba, but anogona kuzotirambira. Tizviite tichizviziva izvozvo. Mambo vari kure kupi? Pastor, 5-fold ministry. 5-fold ministry. 5-fold ministry.
ina macomplications Makamba Africa should be made that means you are the first witness of it, and secondly, in front of God, you are the second witness. chakaitika ndechekuti profesi yakauya kune mukadzi anditika zvese zvisati zvatomboitika. Mukadzi ndiye akauya, it was a profesi yakauya kumukadzi ava ndamubvira ndavaziva kwandiri chiri kuchechi yekuti muchazotora mukadzi wemunhu aite wenyu aiyo ichazotora mukadzi wemunhu yekuti achawanikwa handiti achawanikwa nani hatisingazivi nekuti it was a profesi vasati vatombowanana. Alright. After that handitika wawawana ndo pakazotanga maproblems chakaitika ndechekuti pataifambidzana kana kuti patainge tichinamata handika pane maproblems aiuya zvokuti dai iye anga aripo aigona kuzvidavirira handiti pane maproblems aripo nokuti papa tingotongana tiri panapa muridzi wenyaya yacho anofanira kunge achipindura zvimwe zvinhu hapo asi papa ndezvekuti painge pane kunetsana kwanga kuripo handitika for a long time imimi inini inzwai kana takutaura munonyarara chokwadi ndotenda kana imimi vanhu vachiuya kuzogadzirisa nyaya etinati muri munhu tiri kugadzirisa nyaya yenyu tochiti imimi adzimai venyu vauya kuno muri kunetsana kumba vosvika kuno isitonyenga adzimai venyu ivo vati regai ndipotere kwamambo ndibatsirike padambudziko randiinaro isi tosvika kuno totora munozviona sei zvinhu zvakadaro anditika imhosva chandafarira pamuri inyaya 1 yekusada kuti tambisira nguva dzedare handiti mutemo zvaunotaura kwamambo kumunhu anenge atora mudzimai wemunhu i5 mombe handiti mapoa 5 kana kuti kana iri mari i$1,500 because mombe yekwamambo i$300. Zvino pane nyaya dzakawanda dziri mukati menyaya yenyu, dzimwe dzinoti makanga pachitorwa mari yemurume uyu ichishanda zvayaishanda, izvozvo manje kuti tipei mimi mhosva mazviri dare harigone kupa 1 tichikupai mhosva isusu. Asi dai mukadzi uyu ari apa, nokuti kana mhosva yemari yaiparwa mudzimai ari iye akanga achikona baba vekwake mari achizoishandisa zvaaishandisa kana maizonorongeranawo, asi yaive ine munhu akanga achiitora kune uyu, handiti mapawana. Saka iyoyo nyaya iyoyo vachiguvara yemari yekuti pakazenge pachibiwa mari ichizonoshanda ichinodini hatigone kuipomera kune murume uyu, asi kunyaya yake yaari kudaira ega tese tichinzwa ndeyekuti zvechokwadi akanyengana nemudzimai wenyu, handiti saka izvozvo hazvina chitsotsi, vanobhadhara mombe 5. Then kudare redu rekwamambo, hunhu hwakadaro kuvanhu vane chiremerera chakadaro chinotishungurudza mudunhu kuti ndokunopotera vanhu, hatidi kuipisa chunhu, tinoda kuipisa munhu. Nyaya yandigumbura ndeyekuti vaitonyenga mudzimai wenyu vachiziva kuti mudzimai wenyu, saka vanofanira kuripa mombe kudare ramambo nehwai yekuchenura dunhu redu. Taurai vachiguvara ndo zvavaripira mombe kudunhu kwamambo. Zvese unoziva mudare chinodiwa nevanhu inyaya yekuti munhu audze vanhu chokwadi chiripo asingatambise nguva yedare. Then kunoku mutongo iwoyo manje unonzi mutongo wokupedzisira mudare ramambo, kana takatarisana nenyaya dzevanhu anenge atora mukadzi wemunhu, inyaya yemombe ngani 5. But purposely now kuti munhu azononyenga mukadzi wemunhu wacho achiziva, handiti ari munhu
anofanirwa kunge achigadzirisa matambudziko evanhu ivavo. Ipapo ndo patasora sedare. Handiti mapona patiri kuti vanofanirwa kuripa dunhu redu nemombe nehwai. Saka mombe dzachona dzave pangani 1,800 handiti ndizvo plus y 1,900 zvinouya rini? mambo wapa ndichiri kushanda kana kusatoshanda uya zvinouya tiri kutobvunza imi nemwoyo une rudo kuti zvinouya rini? mbichana ndotanga November kubvisa. November hatitoita zvematare. Tangai iye uno watiri wa September. Ndenge chikwanisa kubvisa mbichana waine mombe zvamambo tozvida kunge nezuro chaiyo. Waitotodiwa nhasi. chakashata mufundisi. Waitotodiwa nhasi. Ndanga ndichifunga kuti tikaita dare iri tikawirirana saizvozvi tojekeserwa kuti handiti muri kuona zvakwamambo hatisi kubvunza, tiri kutaura. Tiri kuda kuti munhu atadzirwa uyu ini aitoda mukadzi wacho nadai anga aripo ndada kutomusentensa mombe nehwai zvekare iye pache zvake yekuita kunhu kwakadaro, because unoziva ezvino vanhu tine vana vane ushamwari nesu. Unotoona kuti mwana ndarasa unhu kudai namambo handiti but handigone kumutsiura zvokumudzinga pandiri because mangwana ndichamuda kuzomuvaka kana ndamuona akutadzi. Handitika ndikamusasamura zvokuti ndimuratidze zvauri taneni zvandizvidie zvakazvo aiwa ndinovatora mbichana so that kana ndikamuona achiita chakashata handitye kana ndakumutsiura. Handiti anouya akasununguka ndogara nawo pasi. Handitika isu hatidye nhingi mbeva dzemumba makonzo makonzo. Saka nyaya tiinayo ndeyekuti mufundisi hatidi kukutanishai dignity renyu, tinoda kuti mugadzirise unhwani hwenyu. Kutongwa kwepanyika ndiko kwatabuditsa, kwaMwari tichazonosangana nako. Handiti mapona because ndikabva kwandabva ndikaona mufundisi ari pamba pangu naadzimai handirohwe nehana. Handiti mapona munhu waMwari kwakadii, aiwa kwakanaka kwakadaidai. Mama vapawo chikafu here nai veduwe zvamakupaini ndasvika manje. Handiti mapona munhu waMwari. Handiti mapona. Saka isu tati isu tinototanga kubhadhara mwedziwo uno waSeptember. Andi watiri September ndiye watiri naye. Ebunzai. Saka mukadzi anenge ari wana. Zakutobvunza kuti ndizive. Ndisati ndapindura ndiri kuda mombe. Zvekare. H2 za6 kwamambo. za7 munhu wechechi munomba muchibvunza zvakadaro. Vabvunza a good question. It's a good question. Mumbonyarara mudare. order Vari kubvunza mubvunzo wakanaka sterei, but pavaubvunzira vabvunza munhu asingade kuubvunzwa. Saka tiri kuwedzera mombe iyoyo. Tiri pamidhiya tichitaura zviri pachena kuti hakuna hatisi kufara kana tichiita zvinhu zvakadai. Kutaurira pasi takadzikama kutsvaga kuti tisaite maemotions mukati medare. Handiti mapona. Tauriranai sekutaurirana kwamune muchiita pamafoni nehure renyu. Rinokuudzai kuti muridzi warona ndiani iye zvino. Iwe Chugovari haisi nguva yekunge uchakaramatana nezvinhu zvakadai izvi. Mashoko angu ekukuvaka handisiri ndaputsa imba yako, yakaputsika kudhara. Handiti munhu akachenjera
anogadziriswa nyaya dzake kudare sezvawaita izvo. Handiti vakawanda vaunonzwa kunzi takazonzwa munhu akanzi akazodai, munhu akazonzi akazodai. Kana mauya muno mudare zviri kutaurika izvizvi zvinogona kutsamwisa vanhu, but ukaona wakuzvitevera unenge wakurasika pachinhu chawambotanga zvakadi zvakanaka. Nyaya dzinopera nekutaurwa, nyaya inoparwa kana kuti mhosva inoparwa nemuromo, handiti inopedzwa zvekare nei nemuromo. Saka ndiri kufara kuti dare redu isusu rekwamambo isu tinodya kuvanhu vedu, handiti mombe mbiri 600 nehwai yacho 700. Toti isusu chiguva raana kusiya asumudza dare rekwamambo. Saka yenyu nyaya yomboperera pano. Ovo